So tonight we just want to share the word of God. I've really been enjoying as we were going through the message of the continuity of the Spirit of God in the church. It has really checked on my life. Amen. As the word has been opening to show me my stand and the purpose of my being in the Church of God. Amen. How the Church of God has an influence and an impact upon my life. Then I saw that it was because of the church, because of the standing of the church, that I've been molded into what now I am. Amen. So whatever I am, it has been derived from the church. So what should I be to that church now? It's just like a child who is born in the family. The family has nourished him. Together they have brought him up. And now he's grown up. He owes everything to the family. How and should he now behave in the family? How should he uphold the name of the family? How should he contribute to the upbringing of that family and the establishment of the family? Because he owes everything to that family. So is it with us, one to the other. Amen. When then God comes down to ask the question, where is your brother? Where is your sister? Then we'll have a ready answer. He's right there in the house of the Lord. Amen. For it hurts our heart if one is lost. Amen. Like the parable says, the shepherd left 99 sheep to go and look for one. What is the significance of one compared to the 99? It should have just been downlooked upon. But it was not so. There's a special role that one does. Because you can never have 100 if you don't have that one. We are not full if one is missing. Amen. And the prophet says the rapture is being delayed until the last one comes in. Not the last ones, but the last one. Amen. So the Lord may be asking us, where is that one? Now, instead of that one coming in, then we start losing again those who are already in. Ipapo tutanga kurasikirwa nevamwe vatitori navo zvekare. That is not according to our faith. Izvozvo hazvina kudaro pakutenda kwedu. Because we are looking for the one who is outside. Nokuti tiri kutarisira kune uyeye ari kunze. That he should come in. Kuti unofanira kuuya. So how much must we maintain? Zvino takafanira kupfuudzira mberi those who are here. Ivavo varipo. Amen. By the life we live. Nokuda kweupenyu
upenyu by watinorarama, our attitude, nokuda kweunhu by watinoratidza, our being, nokuda kwekuva kwedu that isu we may vanhu, not lose kuti those tisarasikirwa, who are already in, kusarasikirwa neivavo vagara but that varipo, together asi kuti pamwe we chete seek the lost one, titsvake vakarasika, that we may never be guilty kuti tirege kuzova nemhaka of the loss of that one. nokuda kwouyu mumwe chete wakarasika. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha So we ngarikudzwe. thank God tonight Tinotenda Mwari madekwana ano that we are here, kuti tiri pano, that each one of us kuti mumwe nomumwe may wedu be an encouragement ave chisimudziro to the other. kune umwe. Amen. Your singing, Kuimba kwako, your coming, kuuya your kwako, amens, kuita kwako eman, your being, kungova kwako may it iwe, be an encouragement, ngazvive not zvinosimudzira a discouragement kwete kudzikisira to the one who is next to you. kune uyo ari pedo newe. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha We have been ngarikudzwe. called, Takadanwa, amen, amen, that we may be holy before God, kuti tive vakarurama pamberi that we may paMwari, be acceptable before tive God. vanogamuchirika pamberi paMwari. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha So ngarikudzwe. tonight we just want to speak again Zvino madekwane ano toda kutaura on zvekare, this body, the church of God. toda kutaura pamusoro pemutumbi uyu, kereke yaMwari. Amen. Amen. You know, when we gather together, Patinoungana like it was on the day of Pentecost, sezvaiva zuva repentekosti, they were there with one heart, vakanga varipo vane mwoyo mumwe, with one intention, vane chinangwa chimwe, and there's something that happened on that day. vane chimwe chakaitika nezuva iroro. Amen. Amen. We just want to look at it. Tinoda kutarisa pazviri. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha Let's just ngarikudzwe. open our books, our Bibles to the book of Exodus. Ngatizarurei mabhaibheri edu kubhuku raExodo. We want to read from the book of Exodus, chapter 25. Bhuku raExodo chapter 25. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha rikudzwe. Amen. Amen. Now, in Exodus chapter 25, Exodo chapter 25. if we read from verse 8, Tikaverenga kubva paverse 8. we want to read verse 8 and verse 9. Verse 8 and verse 9. And let them make me a sanctuary, that I may dwell among them, according to all that I shall show you. That is the pattern of the tabernacle and the pattern of all the furnishings, just as you shall make it. Verse 8. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo, sezvandichakuratidza zvose, iwo mufananidzo wetabhanekeri nomufananidzo wenhumbi dzayo dzose, munofanira kuita saizvozvo. Verse 40. And see to it that you make them according to the pattern which was shown you on the mountain. Uchenjerere kuti uzviite nomufananidzo wazvo wawakaratidzwa pagomo. Amen. May the Lord bless the reading of His word. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko. Amen. We may take our seats. Tingagara hedu. We just want to speak on then the fire came down. Tinoda kutaura pamusoro pekuti zvino moto wakabva As waburuka. I was saying, Sezvandanga ndiri on kureva that day of Pentecost, pazuva irero when repentekosti, they were gathered together pavakanga vakaungana with one heart, vane moyo mumwe, one soul, vane moyo mumwe, worshiping, vachinamata, praying vachinyengetera, in one place. vari panzvimbo imwe. Amen. Amen. And when they were fully given to the Lord, Pavakanga vapiwa kuna Mwari muuzere, and also the day of Pentecost was fully come, uyezve zuva repentekosti rauya muuzere hwayo, then the fire came down. ipapo moto wakaburuka. Amen. Amen. Why? Nokuda kwei? Because of that oneness. Nokuda kweumwe Amen. iwovo. You know,
they were in that place. vakanga vari panzvimbo iyi. And that place, it just looked so heavenly. Nzvimbo yaitaridzika sodenga. Amen. Until the heavenly came down. Kusvika denga rakaburuka. Amen. Now, here the Lord is telling Moses, zvino pano Mwari kutaurira Mozisi, let the people build me or make me a sanctuary, vanhu ngavandigadzirire nzvimbo, that I may dwell among them. Nzvimbo yokuti ndigare pakati pavo. It is the love of God Irudo rwaMwari that He wants to dwell in our midst. kuti unoda kugara pakati pedu. Amen. And then He says, you make me a place, zvino oti ndigadzirirei nzvimbo, that I may dwell among you. kuti ndigare pakati penyu. There is no better thing Hakuna chinhu than the chakanaka Lord to be in our midst. kuti Mwari uve pakati So let's pedu. make and build a sanctuary, Ngatigadzirei nzvimbo that the presence of God kuti uvepo may waMwari never depart from us. urege kubva pakati pedu. Why is the church so sick? Sei kereke ichirwara? Why is the church so feeble? Sei kereke isina simba? Why is the church so weak? Sei kereke ichishayiwa masimba? Because Nokuda kwekuti the presence of God is lacking. nokuti si uvapo waMwari uri kushayikwa. All that we need Zvose zvatinoda is for God to be in our midst. ndezvekuti Mwari uve pakati pedu. Because this tabernacle Nokuti was tabhanakeri later called the tabernacle of meeting, yakazotumidzwa kuti tabhanakeri yokusongana, where God and man could meet. ipapo Mwari nomunhu vaikwanisa There's no better kusangana. thing in this world Hakuna chinhu chakanaka panyika than ino for God to meet with us. kuti Mwari usangane nesu. And this tabernacle Zvino was tabhanakeri called the tabernacle of witness, yakanzi tabhanakeri yeuchapupu, the tabernacle of testimony tabhanakeri yeuchapupu, of what God is doing in His people, uchapupu hwaitwa hwekubata kwaMwari among His people, pakati pevanhu vake, in His people, mukati mevanhu for vake, His people. kuvanhu vake. So He says, make me this place, Zvino unoti ndigadzirirei that I may nzvimbo dwell in your midst. kuti ndigare pakati penyu. Amen. Amen. It was not just a tabernacle Yakanga isingori tabhanakeri just to be beautiful to the world, kuti ingova inoratidzika kunyika, but it was for the purpose of God's dwelling, asi yaiva nekuda kwechikonzero chougaro hwaMwari, that God may be in their midst. kuti Mwari ava namaruramiro ekuva pakati pavo. And it was to be built Yaifanira kuvakwa according to the pattern maringe nezvakanga zvaonekwa, that God had shown to Moses maringe nomufananidzo wakanga waratidzwa Mozisi on the mountain. pagomo. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. Amen. Amen. I think Paul says, speak something on this tabernacle. Novimba Pauro unotaura zvimwe zvinhu pamusoro petabhanakeri That iyi is in Hebrews chapter 8. kuna vaHebheru chapter 8. We can just read maybe one verse from there. vaHebheru chapter 8 tichaverenga zvichida verse imwe, And that is verse 5. verse 5. Who serve the copy and shadow of the heavenly things, as Moses was divinely instructed when he was about to make the tabernacle. For he said, see that you make all things according to the pattern that you pattern shown you on the mountain. Verse 5. Ivo vanoshumira mufananidzo nomumvuri wozvokudenga, sezvaakarayirwa iye Mozisi oda kuita tabhanakeri, nokuti wakati, tarira uite zvose nomufananidzo wawakaratidzwa mugomo. Amen. This was a pattern Uyu waiva mufananidzo of the real thing wechinhu chazvokwadi that was to come. chaifanira kuzouya. Amen. Amen. Now you see, when Moses was shown the pattern, Zvino munoona Mozisi paakaratidzwa he mufananidzo, was shown the real thing. akaratidzwa chinhu And chezvokwadi, then he was told to come down on earth akanzi auye panyika and build the heavenly avake ichocho chokudenga on the earth. panyika. Amen. Amen. The Lord Jesus Christ taught us Ishe Jesu Kristu akatidzidzisa that
things should be as on earth as it is in heaven. kuti zvinofanira kuva panyika sezvazviri kudenga. Amen. When the earthly types the heavenly, kana zviri panyika zvofananidza zviri kudenga, then fire comes down. zvino moto oburuka, Then God comes down zvino Mwari oburuka, to be a witness kuti ave chapupu, and to be abiding among his kuti people. ave nougare pakati pavanhu So vake. Moses was instructed, Zvino Mozisi wakaudzwa, see to it ona that kuti you build it uvake according to that pattern, maringe nemufananidzo uyu as it is in heaven. sezvazviri kudenga. May the Almighty God help us Mwari ngavatibatsirei that we may be fashioned after the heavenly. kuti tifananidzwe sezviri kudenga. That's why Paul says in the book of Romans, Ndizvo Pauro achiti mubhuku ravaroma, be ye transformed. imi vai makashandurwa, Amen. Even your mind, kunyangwe murangariro by wenyu, the renewing of your mind. nekurangaridzwa kwemirangariro yenyu. Amen. That you may not be fashioned after the world, kuti murege kufananidzwa nenyika, but you should be transformed asi mushandurwe into that heavenly. kusvika kudenga. Amen. May it be shown to us ngazviratidzwe kwatiri the reality of heaven, zviro zviri denga, the beauty of heaven, kunaka the kwedenga, life of heaven, upenyu hwedenga, that we may so desire kuti to tishuvire be after that pattern. tishuvire kuva nomufananidzo That's uyu. what Moses was told. Ndizvo zvakaudzwa Mozisi, When you come down on earth, kana wauya panyika, when you come down from the mountain, kana wabva kugomo, you shall see many things uchaona zvakawanda after their own pattern zvine mifananidzo yazvo, that the people will call beautiful, zvinhu vanhu vachadavidza kuti zvakanaka, that people will cherish. zvinhu vanhu vachafarira. But you Asi iwe don't make it after those things, usazviita maringe nezvinhu but izvi, after the heavenly. asi ngazvive nomufananidzo Blessed be the wokudenga. name of the Lord. Amen. May we so desire Ngatishuvirei, not to be after the earthly things, kwete kuti tive nekuda kwezvinhu but zvapanyika, to be in the heavenly pattern. asi tiraramire mumufananidzo wokudenga. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. Let's go to chapter 9 of the same book of Hebrews. Ngatiendei kuchapter 9 yebhuku rimwe chete And we start again from verse 8. totanga paverse 8. And the Holy Spirit indicating this, that the way into the holiest of all was not yet made manifest, while the first tabernacle was still standing. It was symbolic for the present time in which both gifts and services are offered, which cannot make him who performs the service perfect. To regard to the conscience, concerned only with foods and drinks, various washings, and fleshly ordinances, imposed until the time of reformation. Mweya mutsvene achiratidza chinhu ichi, kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yaratidzwa. Tabhanekeri yokutanga ichimire, wakanga uri mufananidzo wenguva ino, vanobayira nayo zvipo nezvibayiro zvisingagoni kukwanisa pahana yake iye unoshumira, nokuti yaingova mirayiro yenyama yezvokudya nezvokunwa nokushamba kuzhinji yavakatemerwa kusvika panguva yokuvandudzwa. Amen. Now,
You see, when this tabernacle was being built, zvino munoona tabhenekeri iyi payaivakwa, God was leading his people Mwari waitungamirira vanhu vake to the promised land, kuenda kunyika which yechipikirwa, was only a shadow wakanga ungori of mumvuri, the real thing. mumvuri bedzi wechinhu chamazviro Now, kwazvo. just look at this. Zvinotarisai izvi, If the shadow kana mumvuri had to be exactly like the of the pattern of the heavenly, kana mumvuri wakanga wakaita somufananidzo wokudenga, how much more we zvino zvakadini kwatiri isu who are now the substance of that negative. isu tiri maonekerwe emumvuri uyu. Amen. We are no longer the shadow, Hatichazi mumvuri, but we are the real asi tava chinhu chacho that God chamazviro kwazvo, desired. ichocho Mwari wakashuvira. How should we behave ourselves? Tinofanira kuva vanhu vakadini? How should we consecrate ourselves to God? Tinofanira kuzvipa kuna Mwari kusvika pakadini? Amen. Irrespective of all that the devil can impose upon us. Zvisinei kuti wakaipa ungaisei patiri, Because it says here, nokuti pano zvinonzi it was a shadow waiva mumvuri pointing to the real thing. wainongedzera kune chinhu chazvokwadi. And then in verse 11, Zvino pavhesi it 11, says, but Christ came as a high priest of the good things to come, with the greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is not of this creation. asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya, akapinda napatabhenekeri yakapfuura pakukura napakukwana, isina kuitwa namaoko, ndiko kuti isati iri yokusikwa kuno. Amen. Amen. Now Christ came, Kristu wakauya amen, as a fulfillment ari kuzadziswa, of that which was a shadow. kuzadziswa kweicho chakanga chiri mumvuri. Amen. And when he came, Paakauya he had to enter into the real, aifanira kupinda mune chezvokwadi, not with the blood of bulls and goats, kwete neropa renzombe kana ramakwayana, but the blood of the Lord Jesus Christ himself, asi neropa raishe Jesu Kristu iye which was the amene, life, the blood of God, raiva ropa raMwari, to enter into the real one kupinda mune chamazviro kwazvo for us. nokuda kwedu. Amen. Amen. So he entered into the real Akapinda mune chinhu chazvokwadi, because we are the real. nokuti tiri vazvokwadi, We are the purpose of God. tiri chinangwa We chaMwari, are the reality tiri zvokwadi, of the counsel of God, zvokwadi yokubata kwaMwari, that we may be brought kuti tiunzwe into contact with God himself. tiunzwe mukuyanana naMwari amene. Amen. Amen. So in the Old Testament, Mutestamende yakare it was something that was pointing to the real. chaiva chinhu chainongedzera kune chinhu chazvokwadi, But asi you should notice this, munofanira kutarisa izvi, that when Moses was making the shadow, kuti Mozisi paaigadzira mumvuri he had to see the real. aifanira kuona chazvokwadi. Amen. Amen. He had to come in contact with the real. Aifanira kugunzvaniswa nechiri chazvokwadi. Amen. So our hearts also, Zvino ndizvowo nemwoyo yedu, we have to be in contact tinofanira with kuyananiswa, the reality of God. tinofanira kuyananiswa nezvokwadi yaMwari, Amen. So that the purpose of God kuti chakadiwa naMwari can be materialized in us. chionekwe matiri. Amen. Amen. We should not be negligent Hatifanire kuva vanhu vasina hanya, of the fact that we must be in the realities of vanhu God. vasina hanya nekuti takafanirwa kuti tive mune zvokwadi yezvinhu zvaMwari. How we should pray.
kuti tofanira kunamata how we zvakadini, should yearn kuti tofanira kupanga zvakadini, for this reality. kupanga zvokwadi iyi. Amen. Amen. Your experience Kugunzvaniswa kwako must not just be the experience of somebody. hakufanire kungova kuziva nokuda kweumwe munhu. You must not just be moved Haufanire kungofambiswa, by somebody's experience. haufanire kungogunzvaniswa Like the prophet upenyu hwemwe says, munhu sezvinotaurwa nemuprofita. you are not a Christian Hausi mukristu until you have been face to face with the reality of God. kusvikira wasonganiswa nezvokwadi yaMwari That will chiso give you nechiso. in your life Izvozvo zvichakupa muupenyu hwako that eagerness, kumira, that hunger, kushuvira, that thirst kunzwa nyota, for the real thing. nyota yechinhu chazvokwadi. Amen. Amen. You know, we have come into this building Munoziva tauya mubuilding to ino worship God, kuti tinamate Mwari, not just as a norm, kwete sechijairira, but we have come asi tauya to meet with Him. kuti tisongane Because naye, that's what He said. nokuti ndizvo Where zvaanoreva. 2 or 3 are gathered, Panoungana vaviri kana I'll be vatatu, in their midst. ndichava pakati So pavo. our purpose of gathering Zvino chikonzero chedu is for chokuungana Him to be in our midst. ndechekuti iye uve pakati pedu. That's why He commanded Ndicho chikonzero wakareva achiti the tabernacle had to be built. kuti tabhanekeri yaifanira kuvakwa. Built for what? Ichivakirwei? That His reality can be there. Kuti uvepo hwake huvepo. Amen. Amen. So when they were building this tabernacle, Pavaivaka tabhanekeri iyi, He was strictly ordered akavazivisa that they must not do it according to any other pattern. kuti havafanire kuiita neumwe mufananidzo. Our coming here Kuuya kwedu pano must not be after another pattern, hakufanire kuva maringe neumwe but the mufananidzo, pattern of the Word of God, asi mufananidzo weshoko the raMwari, pattern of the will of God, mufananidzo wekuda the kwaMwari, pattern of the realities of God. mufananidzo wechezvokwadi yaMwari. That's why we have come here, Ndicho chikonzero tauya pano, brought into His presence kuunzwa muupo hwake by His word, neshoko rake, as it is revealed to us. sezvazvinozarurwa So kwatiri. there was a way that this tabernacle had to be built. Pakanga pane nzira nomufananidzo tabhenekeri iyi yaifanira kuvakwa. In that day, Pazuva ravo many buildings had been built. zvivakwa zvizhinji zvakanga zvavakwa. Amen. Amen. If we go back a few years back, Tikadzokera kumakore mashomane kumashure, we can come to the time of Enoch, tinodzoka kunguva yaEnoki, where great pyramids were built. apo mapyramids makuru akavakwa. We can go to the time of Nimrod, Tinodzoka kunguva yaNimrodi, where he built the Tower of Babel. paakavaka shongwe yeBhabheri. We can go back to those days Tinodzokera kumashure kumazuva where great iyayo, buildings were erected, pakavakwa zvivakwa zvikuru which were of great admiration to the people. zvakanga zviri zvoukuru kuvanhu. But God said, Asi Mwari wakati, don't make this one after those patterns, musaita iyi muchifananidza neizvi zvimwe but after the zvakamboitwa, pattern of the heavens. asi mushandise mufananidzo wokudenga. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha We ngarikudzwe. don't care how big or how beautiful things have been made, Hatinei kuti zvinhu zvakanaka kana kuti zvakakura zvakadini zvakagadzirwa, but our pattern asi mufananidzo must wedu be heavenly. unofanira kuva wokudenga. No matter what people call beautiful, Hazvinei kuti vanhu vanodana kuti kunaka kwakambovei, but for us, asi kwatiri beauty kunaka is the word of God. ishoko raMwari. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. Amen. Amen. You know, at one time Paul says, Pane imwe nguva Pauro unoti, when I came to you, pandakauya I did kwamuri not come with, eloquence or handina speech. kuuya nokukwenenzverwa kwamashoko. Can you see that? Amen. But I came in the demonstration Asi ndakauya mukuratidzwa, of the power and the Spirit of God, mukuratidzwa kwesimba raMwari, so that your
faith kuti kutenda kwenyu may not be patterned after eloquence or speeches, kuti kutenda kwenyu kurege kufananidzwa nekwenenzerwa kwa mashoko, but in God. asi kuve muna Mwari. And then Paul says we bring these things, Zvino Paulo oti tinounza zvinhu which izvi are the wisdom of God, kuri uchenjeri wa Mwari, not by the wisdom of the world, kwete neuchenjeri hwenyika but ino, by spiritual endowment. asi nokugara kwemweya mutsvene. Amen. So that we teach spiritual things Kuti titore zvinhu zvomweya to spiritual people kuti tichizviisa kuvanhu vomweya by the Spirit. kuburikidza nomweya. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. So God had to bring in this, to bring this into the people. Zvino Mwari waifanira kuunza izvi That kuvanhu what they were going to do kuti zvavaizoita was not after the pattern of the world. zvakanga zvisiri maringe nokufananidzwa nenyika. Remember, Rangarirai, behind the building of Babel, kuseri kwekuvakwa kwebhabheri there was a desire. pakanga pane chishuviro, There was a purpose. pakanga pane There chivavarirwa, was a reason pakanga pane chikonzero. why Nimrod was doing that. Chikonzero sei Nimrod waita zvaakaita. Amen. Amen. So we must not build this tabernacle Hatifaniri kuvaka tabhenekeri with the iyi same motive tine murangariro that was in Nimrod. wakanga uri muna We Nimrodi. must not build this tabernacle Hatifaniri kuvaka tabhenekeri with the iyi same thoughts tine pfungwa dzimwe that chete was in Nimrod. dzakanga dziri muna We are Nimrodi. building a different Tiri tabernacle. kuvaka tabhenekeri yakasiyana. Amen. Amen. Which is a resemblance Tabhenekeri iri of muonekero, the purpose of God. muonekero wechakadiwa naMwari. Amen. So Amen. it cannot be built Zvino haifanire kuvakwa by the wisdom of man. neuchenjeri hwomunhu, It cannot be built haivakwi by the experience of man. nekuda kwokugunzvaniswa nezvinhu It kwomunhu, cannot be built haikwanise kuvakwa by the eloquence of human intelligence, nokuda kwekukwenenzverwa kweuchenjeri hwomunhu, because it is the tabernacle of God. nokuti itabhenekeri yaMwari. Oh, how much we desire Zvino tinoshuvira that zvakadini our being kuti kuva kwedu may not be isu fashioned after the world, kurege kufananidzwa nenyika, after the wisdom of the world, kurege kufananidzwa nekuchenjeri but we hwenyika, may be built asi tivakwe after the fashion of God. tivakwe kumaringe nomufananidzo waMwari. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha You know, ngarikudzwe. behind everything, Shure kwechinhu chose there is a spirit, kune mweya there is uriko, an anointing. kune kuzodza kuriko. Amen. Even in football, Kunyangwe mune zvenhabvu there is a spirit behind it. kune mweya uriko, In boxing, kune zvetsiva there is kune a mweya, spirit behind it. kune mweya uriko, In every game, kune mitambo yose there is a spirit behind it. kune mweya iriko. Amen. Amen. Because nothing can be done Nokuti hakuna chinoitwa without the anointing. pasina kuzodzwa. Amen. Amen. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. In the Garden of Eden, Mubindu reEdheni there was this intelligent creature pakanga pane chisikwa ichi chakachenjera, that was called the serpent. chaidanwa zita rekuti nyoka. Although he was intelligent, Kunyange wakanga I wakachenjera, don't know how many years, handizivi kuti makore he mangani, was there in the garden. kuti makore mangani akanga ari mubindu. He did nothing. Hana But chaakaita. one day, Asi rimwe he zuva was anointed of the devil. wakazodzwa nowakaipa. Amen. Amen. And by that anointing, Nokuda kwemweya iwoyo he came and seduced Eve. akauya akanyengera Eva. Amen. Amen. All the time Judas was with Jesus Christ, Nguva yose Judasi wakanga wana Kristu, he could do nothing. akanga asina chaikwanisa But on kuita. that day, Asi nezuva the iroro Bible says Bhaibheri rinoti the devil filled him wakaipa wakamuzadza, and then he went out.
Ipapo wakabuda to do whatever he wanted to do. Akaenda kunoita zvose So zvaaida kuita. behind everything, Zvino shure kwezvose zvingaitwa there is an anointing. pane mweya unozodza. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. Before we came to the Lord, Tisati tauya kuna the Mwari, Bible tells us Bhaibheri rinotiudza we were blessed taiva with takaropafadzwa all spiritual blessings namaropafadzo ose emweya in heavenly places munzvimbo dzemuchadenga in Christ. tiri muna What Kristu. does Christ mean? Kristu zorevei? The anointed. Iye So wakazodzwa. we were blessed Zvino takanga in the takaropafadzwa anointed. tiri mune uyu Before we wakazodzwa. could come to God, Tisati tauya kuna there Mwari had to be an anointing pakafanirapo kuti pave to nekuzodzwa bring us kuti into zvitiunze the right thing. kune ichocho So chazvokwadi, that in this day, kuti pazuva rino we can accept the message of this hour. tinokwanisa kugamuchira maridzo yenguva ino, Not by our intelligence, kwete nekuziva kwedu, but by the anointing. asi nokuda So kwokuzodza. behind every work, Zvino mushure kwebasa rimwe there nerimwe is an anointing. pane kuzodza. Before you can do any evil thing, Usati waita chinhu you chakaipa, have to let the devil anoint you, ufanira kutendera wakaipa or akuzodze. you will not be able to do it. Kana zvichida hauzokwanise kuzviita. Amen. Amen. Peter asked Ananias, Peter wakabvunza Ananiasi why is it kuti sei that you have let the devil to fill you? watendera wakaipa kuti akuzadze, Amen. That you may lie to the Holy Ghost. kuti unyebere mweya Can you mutsvene. see that? Amen. There is an anointing behind everything. Pane mweya shure kwezvose And now, zvingaitwa. before this tabernacle would be built, Zvino tabhanekeri isati yavakwa, there had to be an anointing. paifanirapo kuva nekuzodza. Moses Mozisi had to be taken off the people, waifanira kubviswa pakati pavanhu, off the level of the ground, obviswa pane zviri nharaunda dzavanhu, up into the mountain. oendeswa mugomo. And in there, Ikoko kugomo he met the reality of God akasangana nezvokwadi to yaMwari be given the pattern kuti apiwe to mufananidzo, build this tabernacle. mufananidzo wokuvaka nawo So when he tabhanekeri. came down, Paakadzika amen, he had to meet a people aifanira kusongana who navanhu were supposed to construct this tabernacle. vaifanira kuvaka tabhanekeri, And it could not just be built by the intelligence of man. uye yakanga isingangogone kuvakwa neuchenjeri It could hwavanhu, not be built by the anointing of man. yakanga isingagone kuvakwa nekuzodzwa There kwavanhu. was something special about this tabernacle. Pane chimwe chakatsaurika pamusoro petabhanekeri It was a iyi. tabernacle of witness. Yakanga iri tabhanekeri It youchapupu, was a tabernacle of meeting yakanga iri tabhanekeri yokusongana, where God and man could meet. ipapo Mwari nomunhu waikwanisa kusongana. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha Where ngarikudzwe. does God meet his people? Mwari unosongana nevanhu vake papi? Amen. Amen. There's only one provided place of Pane worship, nzvimbo imwe koga yokusongana yakapiwa. and it is God who provided that place. Mwari ndiye wakapa nzvimbo iyi. Until we come to that place, Kusvika tauya panzvimbo iyi, we cannot be in unison with God. hatikwanise kuva muhumwe naMwari. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha So ngarikudzwe. let's go back to the book of Exodus Ngatidzokerei kubhuku raExodo and see how this tabernacle was built. toona kuti tabhanekeri iyi yakavakwa zvakadini. That was in chapter 25 Chapter 25 of the book of Exodus. yebhuku raExodo. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. That's where God instructed Moses to build the tabernacle, Ndipo Mwari vakaudza Mozisi kuti avake tabhanekeri which was supposed to be the tabernacle of meeting. yaifanira kuva tabhanekeri yokusongana. Amen. Amen. So maybe we can read from the first verse of chapter 25. Tiverenge pavhesi yokutanga yepa chapter 25. It says, Inoti, Then the Lord spake unto Moses, saying, Speak to the children of Israel, that they bring me an offering from everyone who gives it willingly with his heart. You shall take it.
you shall take my offering, and this is the offering which you shall take from them, gold, silver, and bronze. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, taura navana vaIsraeri kuti vandipe chipo. Munditorere chipo kuno mumwe nomumwe unoda kundiitira izvozvo nomwoyo wake. Ndicho chipo chamunofanira kutora kwavari, ndarama nesirivheri nendarira. Amen. Now, here God is instructing now Moses. Zvino Mwari uri kutaura kuna Mozisi. Amen. About the building now of this tabernacle. Pamusoro pekuvakwa kwetabhenakeri iyi. Amen. And he says, for it to be built, chiti kuti ivakwe, the people must bring an offering. Vanhu vanofanira kuisa chipo. This offering chipo ichi was not something to be forced upon the people. Chipo ichi chakanga chisiri chinhu chaifanira kumanikidzirwa vanhu. But it says everyone, asi inoti mumwe nemumwe, who has a desire, nekushuvira. Amen, a willing heart, moyo unoda, a willing spirit, mweya unoda. Amen. He had to bring in this offering. Aifanira kuunza chipo ichi. If he has bronze, kana ane ndarira, he should bring it. Anofanira kuiunza. If he has gold, kana ane ndarama, he should bring it. Anofanira kuiunza. Many things were mentioned here zvinhu zvizhinji zvakarehwa pano to construct this tabernacle. kuti pavakwe tabhenakeri. So the thing of it is, zvino chinhu chiripo ndechekuti it had to be a willing heart. Zvaifanira kuitwa nemwoyo unoda. Because it was God's desire nokuti kwakanga kuri kushuvira kwaMwari for him to be in his people, kuti ave muvanhu vake, among his people. Ave pakati pevanhu vake. So one thing, God, chinhu chimwe Mwari, God is not like an evil spirit. Mwari haasi se mweya wakaipa. An evil spirit can force itself into you. Mweya wakaipa unogona kuzvimanikidzira mauri. At that time the evil spirit says, let us go into the swine. Panguva iya mweya yakaipa yakati ngatiendei munguruve. And he asked Jesus, let us go into the swine. Ikakumbira ichi Jesu Kristu ikati tiende munguruve. Just imagine those pigs were just grazing there. Chingozvifungai kuti nguruve idzi dzaingofura hadzo. All of a sudden the spirit had filled them. Zvisinei mweya wakangouya mbwa yazadza. And they went all into the sea. Dzose dzikabva dzaenda mugungwa. And they perished there. Dzikapararira imomo. But God is not like that. Asi Mwari haana kudero. He cannot come into you kwanise kuuya mauri if you don't desire it. Kana iwe usingazvidi. We saw on the day of Pentecost, takaona pazuva rePentecost, their mind was set on God. Pfungwa dzavo dzakanga dzakagara They muna had Mwari. repented of their sins. Vakanga vatendeuka zvivi zvavo. They had made the wrong things right. Vakanga vagadzirisa izvo zvakanga zvisina kuitwa They zvakanaka. were there in one spirit, Vakanga varipo mumweya mumwe, desiring for the coming of the Lord of the Holy Spirit. vachishuwira kuuya kwemweya mutsvene. And then the Spirit came. Ipapo mweya wakauya. Amen. So we can see here Zvino tinoona pano that God is instructing the people. kuti Mwari uri kurayira vanhu. You don't have to force it upon them. Hamufaniri kuzvimanikidza pamusoro pavo. Even yourself tonight. Kana iwe madekwane ano, You don't have even to force yourself. haufaniri kuzvimanikidza. Amen. That's why the Bible says, Ndicho konzero Bible richiti, put to death all the members of the body. isai kukufa mitezo yose. Can you see? You must be crucified. Munofanira kurovererwa pa. When you are crucified with Christ, kana marovererwa na Kristu, then the body has no power now. Zvino mutumbi hauchina simba. It has no
preeminence over your soul. mutumbi auchatonga mweya wako. But it is the soul asi wava zvino which mweya is now in command. wava kutungamirira. Amen. Amen. And your body zvino mutumbi wako will just follow in line uchangoteedzera mumutsara because it is dead. nokuti wakafa. Amen. Amen. You don't have to be struggling with it. haufanire kunge uchinetsekana nazvo. Amen. Amen. Until one day your body tells you to do this. kusvika rimwe zuva mutumbi wako unokuudza kuti ita izvi. And sometimes it tells you to do that. rimwe zuva wokuudza kuti ita izvi. The Bible says, bhaibheri riri kuti reckon yourselves dead to sin, zviti makafa but kuzvivi alive in Jesus Christ. asi muri vapenyu muna Kristu So it's Jesu. not something that is forced upon you. hachisi chinhu chinomanikidzirwa It pamuri. must be a willing heart. unofanira kuva mwoyo unoda. Amen. A heart that is desiring the things of mwoyo God. unoshuvira zvinhu zvaMwari. The heart that desires to be in fellowship. mwoyo unoshuvira kuva A pakuyanana. heart that is desiring to do the work of God. mwoyo unoshuvira kuita basa raMwari. Go and tell them. endai munovaudza. If anyone doesn't want, leave him. kana pane usingade But musiyei. those who have a willing heart, asi ivavo vane mwoyo unoda let them bring. ivavo ngavauye. Blessed be the name of the Lord. Amen. You know, when God desires something to be done, kana Mwari uchishuvira chimwe He chinhu kuti doesn't have to chiitwe force people to do it. haafaniri kumanikidza vanhu kuti Because vachiite. God is not interested in numbers. nokuti Mwari haafadzwi nekuwanda God's kwavanhu. work cannot be accomplished by numbers. nzira dzaMwari hadzizadziswi nokuda It will be kweuwandu. accomplished by a willing heart. nzira dzaMwari dzozadziswa nemwoyo unoda. When God wanted children like the stars, Mwari paakada vana vakaita He senyeredzi did not call a million children to Himself. haana kudana zuru zvavana kwaari. He called one man, akadana munhu mumwe chete. a willing heart, munhu akanga ane mwoyo to waida produce something that has got a willing spirit also. kuti abereke ichowo chine mweya unodawo. Amen. Amen. So He says, those with a willing heart. zvino unoti avo vane mwoyo unoda. Oh, how I pray that God will give me a willing heart. zvino tinonamata zvakadini kuti Mwari utipe mwoyo That unoda. whatever I do for the Lord, kuti chipi nechipi I chatinoitira do Mwari it willingly. ndinochiita nemwoyo unoda. Not for show off, kwete kuratidzira. not just to be grudging it. kwete kukarira. Amen. But to have a willing spirit, asi kuva nemwoyo a unoda. burning desire chishuviro to go chinopisa for service, kuti uende a kunoshumira. burning desire chishuviro to do chinopisa the work of God. kuita basa raMwari. Amen. Man. That's all God needs. ndizvozvo zvinodikanwa naMwari. One willing heart. mwoyo mumwe chete unoda. He can accomplish the purpose of His work. anokwanisa kuzadzisa kubasa rake. Amen. Amen. All He desired in the wilderness that day chose chaakashuvira zuva riya murenje was just one small boy wakanga uri mukomana mumwe chete. with 5 loaves and 2 fishes. wakanga nezvingwa zvishanu That nehove was mbiri. enough izvozvo zvakanga for the zvakakwana. Lord to feed 5,000 zvakanga people. zvakakwanira Ishe kuti ape zvokudya kune zviuru zvavanhu. Amen. He did not need 100 people. akanga asingade vanhu He 100. did not need 1,000 people. akanga asingade zviuru zvavanhu. All he needed was one. akanga achingoda munhu Little mumwe boy. chete, mukomana muduku. Amen. Amen. When God wanted to keep Elijah alive, Mwari paakada kuchengeta Elijah He did not need a barn full of wheat. haana kuda witi yakanga yakazara. He did not need a rich man. haana kuda munhu It was wakapfuma. only one widow yakanga iri shirikadzi who imwe was willing koga to give. yakanga ichida kupa. She did not have a ton of meal. akanga asina zvakawanda. He did not have a drum of oil. akanga asina dhamu She rakazara only had a namafuta. handful of meal.
oil. Asi akanga ane zvaimukwanira And zvezuva a few iroro. drops of oil. Akanga ane mafuta That was mashomane. enough in the hands of God. Izvozvo zvakanga zvakakwana As muruoko long rwaMwari. as he was willing to give. Koga akanga achida kupa. So Moses go and tell the people, Zvino Mozisi enda unoudza vanhu those who have a willing heart, kuti ivavo vane mwoyo unoda, those who have a desire ivavo vane for chishuwiro God to be in their midst, kuti Mwari uve pakati those who pavo, have a desire ivavo vane for the chishuwiro, testimony of God chishuwiro chapupu to hwaMwari abide in their midst, kuti ugare pakati go pavo. and tell them Enda to munovaudza bring the bronze, kuti vaunze to bring ndarira, the silver, vaunze to sirivheri, bring their gold, vaunze to ndarama, bring those clothes, vaunze micheka to iyi, bring those skins, to vaunze matehwe bring aya, those poles. vaunze matanda aya. Everything must come from a willing heart, Zvese zvinofanira kuuya kubva kune mwoyo unoda, because God wants to dwell among his nokuti people. Mwari unoda kugara pakati How can pavanhu. God force us to worship him? Mwari ungatimanikidza sei kuti How timunamate? can God force us to do these things? Mwari ungatimanikidza sei kuti He is timuitire not zvinhu a izvi? demon. Haasi mweya He wesvina, is the Holy Spirit. mweya mutsvene. Amen. Amen. Who looks after a willing heart. Iye unotsvaka mwoyo unoda. Amen. Amen. When he wanted to bring his son into the world, Paaida kuunza mwanakomana wake munyika, he did not force it upon Mary. haana kuzvimanikidza pamusoro paMary, But an angel came to Mary asi mutumwa wakauya and told her, you are blessed akamuudza akati because you wakaropafadzwa are going to bring forth the Son of God. nokuti uchabereka mwanakomana waMwari. How can it be unto me? Akati zvingagova seiko, Because this is not the pattern of the world. nokuti hazvisi maringe nekuda According to kwenyika the pattern ino. of the world, Maringe nenyika I must get married. ndinofanira But kuwanikwa, the angel told him, asi mutumwa wakamuudza the akati Spirit of God mweya mutsvene is going waMwari to overshadow you. uchakufukidza, And what is going to be born ichocho is chichaberekwa, going to be called the Son of the Most High. chichadanwa kuti mwanakomana wokumusoro-soro. And what did Mary say? Zvino Maria wakati, Be it unto me ngazvivei kwandiri according to your word. maringe nokuda It kwenyu. was a willing spirit, Wakanga uri moyo a waida, willing heart. wakanga uri yakanga iri hana yaida. Amen. Man, Be it unto me. ngazvivei God is kwandiri. looking for a people Mwari uri kutsvaga who have vanhu this true desire vane chishuwiro ichi to be chezvokwadi there in the rapture, kuti vagozova who have a true mukubvutswa. desire Vanhu vane chishuviro to chezvokwadi worship God. chokumunamata, For we must build a tabernacle nokuti takafanirwa kuvaka that can tabhenekeri be indwelt by the Almighty God. iyoyo inozogarwa naMwari. Amen. Amen. So he says, tell them Zvino unoti vaudze to bring in an offering. kuti vauye nezvipo. Amen. Amen. So that the church, the tabernacle can be built. Kuti tabhenekeri ivakwe. Let's go to chapter 31 Ngatiendei ku chapter 31 of the same book of Exodus. yebhuku rimwe chete iroro raExodo. Amen. Amen. And we'll read verse 1, Tichaverenga kubva pavhesi yokutanga maybe up to verse 6. tichida kusvika kuvhesi Then the Lord spoke to Moses, saying, see, I have called by name Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah, and I have filled him with the Spirit of God in wisdom, in understanding, in knowledge, and in all manner of workmanship, to design artistic works, to work in gold, in silver, in bronze, in cutting jewels for setting, in carving wood, in work, in all manner of workmanship. And I, indeed, I have appointed him, Ahilab, the son of Ahisamach, of the tribe of Dan, and I have put wisdom in the hearts of all the gifted artisans, that they may make all that I have commanded you.
Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, tarira ndakadana Bhezareri mwanakomana waUri mwanakomana waHuri worudzi rwaJudha nezita rake, ndikamuzadza nomweya waMwari nouchenjeri nokunzwisisa nokuziva kwose nokugona marudzi ose amabasa, kuti afunge mano oumhizha nokubata nendarama nesirivheri nendarira nokuveza mabwe anoiswa mukati mukuveza matanda nokugona marudzi ose amabasa. Uye ini tarira ndakagadza pamwechete naye Ohoriabhi mwanakomana waAhisamaki worudzi rwaDhani, nomumwoyo yavo yose vane mwoyo yakangwara ndakaisa uchenjeri kuti vaite zvose zvandakakurayira. Amen. Amen. Now here is God Zvino ari pano Mwari who has called Moses. Mwari wakadana Mozisi. Amen. Amen. It was not just Moses Akanga asiri Mozisi bringing koga a good idea to God. waiuya nepfungwa iyi kuna Mwari. I think we should build something, a temple. Achiti ndinovimba tinofanira kuvaka temberi. Because when we were in Egypt, Nokuti pataiva we kuIjipti saw their temples. takaona matemberi avo It was not so. zvakanga zvisina kudaro. Brothers, we are not here Amane hanzvadzi hatisi because there are pano some people who are worshiping. nokuti pane vamwe vanhu vari kunamata. What makes us to worship Chinotiita kuti tinamate is not because there are churches out there, hachisi chekuti kuna makereke but kunze we uku, have been called for a purpose. asi takadanwa nokuda kwechikonzero. Amen. Amen. We are not just a people. Hatisi ngori vanhu, We are the bride of Jesus Christ, asi tiri mwenga waishe Jesu Kristu, fashioned after his being, nomufananidzo wake, to fulfill that desire. kuti tizadzise chishuwiro ichi. Amen. Amen. Now here God says, Zvino Mwari pano I unoti, have called by name. ndakadana namazita. How God emphasizes Zvino Mwari unosimbisa that zvakadini it is a personal thing. kuti chinhu chodunga munhu. It's not, maybe somebody can come up and do the job. Haisi nawe kuti zvichida umwe munhu anogona kungouya akaita basa iri. No, Hazvina I have kudero. called Bezalel by name. Asi ndakadana Bhezaria, I have given him the spirit of understanding, ndakamupa mweya the wokunzwisisa, spirit of wisdom, ndakamupa uchenjeri, the spirit of workmanship. ndakamupa maruramiro ekugona basa. Amen. You know, when God wants you to worship him, Zvino Mwari kana achida kuti he will unamate, equip you anokupa with the maruramiro, qualities of a worshiper. anokupa maruramiro emunamati. Amen. Man, It's not something after the world. hachisi chinhu chinofananidzwa It is nenyika. God himself, NdiMwari amene, because he wants the tabernacle nokuti unoda to tabhenekeri be built kuti ivakwe, after the pattern. ivakwe maringe nomufananidzo. Amen. So when Moses came Zvino Mozisi and paakauya he laid out the blueprint, akaisapo mufananidzo. amen, Amen. it took somebody Zvakatora umwe munhu who had the same spirit wakanga une mumwe mweya, of the designer akanga une mweya wemunhu waikwanisa to kugadzira bring out kuti aburitse what was in the mind of the designer. zvakanga zviri mupfungwa dzomugadziri. Amen. Amen. You know, there's one thing. Munoziva pane chimwe You chinhu, can draw out a pattern. unogona kudrowa mufananidzo. Amen. Amen. And you want to make a thing after that pattern. Oda kugadzira chinhu kubva pamufananidzo uyu. Maybe you can just make everything according to the sizes and things. Zvichida ungaita zvinhu zvakafanira nemayerero azvo, But deep in your heart, asi pakadzika pemwoyo you wako will feel it. unozvinzwa, This is not exactly what I want. izvi hazvisirizvo zvandiri kuda kuti zvive. Amen. Amen. So with God, Zvino naMwari, after he brought out the pattern, mushure mekunge aisa pamufananidzo, it had to be built zvaifanira to kuzovakwa the taste of God himself. zviri maringe nezvakanga zvichidiwa naMwari. Amen. Amen. So there's no teacher Hakuna mudzidzisi
who could teach these people waiva namaruramiro ekudzidzisa vanhu ava to make them build the right thing. kuvaita kuti vavake chinhu chakafanira. He did not look for another teacher. Haana kutsvaga umwe He mudzidzisi. did not send them to a school. Haana kuvatumira kune chikoro. Like somebody was asking me today. Umwe mwanga achindibvunza nhasi. He says, where did you go for college to be a minister? Akati makaendepi kuti muve mushumiri. I said, I have no theology. Akati ndikamuti handina zvefundo zvandinazo. But I have neology. Asi ndine zvemabvi zvandinazo. Amen. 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 My theology. Ndine zvemabvi. Amen. Amen. Can you see? God munoona Mwari had to give them the wisdom. waifanira kuvapa uchenjeri. Amen. Which does not come from below. Uchenjeri usingabve pasi but from above. asi unobva kudenga. And he had to call them by name. Waivadana He namazita. did not just say, haana kungoti just look from among the people to bring in so many chingotsvagai people. pakati pevanhu. He says, you go and call Hazael. Asi akati endai munodana I Hazaria. have also given him Ndamupawo zvekare those other men vamwe varume who can work with him. vanokwanisa kushanda naye. Amen. Amen. You put two men. Moisa varume vaviri They have got two ideas. vane mifungo miviri. Can you see? Amen. I don't care. They are very good builders. Zvinei kuti vangava vanogona kuvaka They zvakadini. have two opinions. Vane miono miviri yakasiyana. Amen. Amen. But now when God called Hazael, Asi Mwari paakadana Hazaria he also gave him akamupawo zvekare the other people. mumwe munhu. Now this Hazael, Uyu Hazaria he could work in wood. aikwanisa kushanda He namatanda. could work in precious stones. Aikwanisa kushanda namabwe He could anokosha. work in gold. Aikwanisa kushanda He could nendarama. work in bronze. Aikwanisa kushanda nendarira. What an artisan. Akanga ari munhu akaropafadzwa zvakadini. Amen. Amen. If you want to build a house, Kana uchida kuvaka you've imba got to bring in somebody who is the builder. unofanira kuunza munhu anovaka. And then you've got to bring in the bricklayer. Unofanira kuunza umwe anoturika zvidhina. Amen. Amen. You know, there are people who can build, only who can lay bricks. Pane vanhu vana maruramiro ekungoturikidzanisa But zvidhina. to shape the corner, Asi kuti vagadzire makona you need a builder. panoda muvaki chaiye. Amen. Amen. And those, they just finish that. Avo vanozongopedzisa There's somebody who's so izvozvo. specialized Pane umwe ane unyanzvi. to do the plastering. Ane unyanzvi wekuplasta. You bring in another one Unounzawo mumwe who can do the plumbing. ane unyanzvi wekuisawo mapaipi. You bring in another one Unounza mumwe to do the electrification. ane unyanzvi wekuisawo magetsi. Amen. You bring in another one Wounza mumwe who is to paint. ane unyanzvi You wekupenda. bring another one Mounza who mumwe has got to do the carpentry. ane unyanzvi wekuitawo You zvekapendri. see, you end up with many people doing different jobs. Kupera kwezuva unopedzisira waone vanhu vakawanda vari kuita mabasa But here we have akasiyana-siyana. Isaiah. Asi pano tina Hazaria He could do all those things. akanga ane maruramiro ekuita zvose zvinhu izvi. Amen. What an anointing Wakanga wari munhu wakazodzwa to zvakadini accomplish the purpose and the work of God. kuti azadzise kuda kwaMwari. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha So ngarikudzwe. here they came Zvino pano vakauya and did all that. vakaita zvose They started izvi. to build the temple. Vakatanga kuvaka That tabhenakeri. means there was nothing lacking Zvinoreva izvo kuti hapana chakanga chakashota because people had a willing heart. nokuti vanhu vakanga vane mwoyo yaida. What was the willing heart? Mwoyo yaida yakanga iri A willing chakanga chiri heart to chii. accomplish the purpose of God. Yakanga iri mwoyo yaida kuzadzisa chivavarirwa chaMwari. Amen. Amen. Not just a formality, Kwete kuti chingova chiitire but looking at the purpose. asi kutarira pane chinangwa. Amen. Amen. So whatever we do, Zvose zvatinoita as I was saying, sezvandanga when ndichireva we are singing, kuti kana tichiimba let's sing to accomplish the purpose of singing. ngatiimbei kuti tikwanirise chivavarirwa chokuimba. When we come for service, Kana tauya kuzoshumira let's come
come to accomplish the purpose of service. ngatiuye tizadzise chivavarirwa chokushumira. When you are giving your offering, kana uchipa mpiro, give it to accomplish the purpose of the offering. ipa kuti uzadzise chivavarirwa nedonzvo rokupa. Not just say, I've given my offering. Kwete kungoti ndapa mpiro wangu. Can you see that? Amen. Is it accomplishing the purpose? Kuzadzisa here chivavarirwa. Amen. Amen. These people, vanhu ava they were filled with understanding. vakanga vakazadzwa nokunzwisisa. Just imagine, when chimbozvifungai they are building, pavaivaka they must have the perfect understanding. vaifanira kuva nekunzwisisa kwakakwana. Doesn't Paul say that in the book of Ephesians? Pauro haazvireve here mubhuku ravaefeso When I heard about your faith kuti pandakanzwa nezvekutenda kwenyu and your work towards the saints, nekuda kwekushumira kwenyu kuburikidza I navatsvene, constantly pray for you ndinokunyengetererai that God may give you kuti Mwari akupei the spirit of revelation mweya wokuzarurirwa, and wisdom mweya and wouchenjeri, understanding mweya for the wokunzwisisa purpose unto which you were called. kuchivavarirwa chamakadanirwa There must kwachiri. be that understanding. Panofanira kuva nokunzwisisa Why am I ikoko doing what I'm doing? kuti sei ndiri kuita zvandiri And kuita izvi. understanding. Kunzwisisa Why does God want this tabernacle? chikonzero nei Mwari uchida tabhanekeri And iyi. understanding. Kunzwisisa Why has God called me? kuti sei Mwari wakandidana. And understanding. Kunzwisisa What is my role in this work? kuti kubata kwangu pabasa iri kunombovei. With that understanding, Nekunzwisisa ikoko what a church will we be? tinozova kereke yakadini. Everybody anointing with the spirit of Mumwe understanding nomumwe wedu azadzwa nesimba rekunzwisisa and in wisdom nesimba of rokuchenjeri, accomplishing God's purpose, uchenjeri wokuzadzisa chivavarirwa that chaMwari God may dwell in our kuti midst. Mwari agare pakati pedu. When we go home, kana taenda when we are kudzimba, about our everyday work, tichiita zvatinoita zvedu zvemazuva whatever ose, we are doing, zvose zvatingadai tichiita, wherever we are going, pose patiri, when we come in contact with other people, pose patinogunzvaniswa navamwe in vanhu, our hearts pamwoyo yedu and in our mind, nemumurangariro we have wedu an understanding tine kunzwisisa why God has called us. kwekuti sei Mwari wakatidana. Amen. Amen. Then you won't be influenced Zvino by haungazorunzirwa the things of the world nezvinhu zvenyika ino because you have the understanding nekuti une of the kunzwisisa purpose of God in your life. kwechivavarirwa chaMwari muupenyu When hwako. they do to you the wrong things, Kana vakaita kwauri zvinhu whether they zvakaipa, try to anger you, pavanoedza kugumbusa, you have an understanding. une kunzwisisa Why was I called? kuti sei ndakadanwa, Who am I? ndinombova ani, What is my purpose? chivavarirwa changu What is chinombovei, my role chinangwa changu chinombovei, in the building of this temple? kubata kwangu pakushumirwa kwekereke kunombovei. That's why God had to give them the spirit of understanding Ndicho chikonzero Mwari wakafanira kuvapa mweya of the wokunzwisisa, purpose of God. kunzwisisa chivavarirwa chaMwari. Finally, they Pakupedzisira built the tabernacle. vakavaka tabhanekeri. Amen. Amen. After they had built the tabernacle, Mushure mekunge vavaka tabhanekeri, they had to present it to God vakaiisa kuna Mwari, and ask Him, vakamubvunza, what do you think of this? munofungei pamusoro petabhanekeri? Amen. After we have done what we have done, Mushure mekunge taita zvatinoita, can we bring that to God tinogona here kuuya nazvo kuna Mwari and say, Lord, this is toti, what I have done. Ishe, izvi ndizvo zvandaita, With our hearts nemwoyo yedu, giving us a true testimony. ichitipa kupupurirwa kwazvokwadi. Remember, this is the tabernacle of testimony. Rangarirai, iyi itabhanekeri uchapupu. When I come for service, Kana ndauya kuzoshumira, I am bringing the testimony ndiri kuuya neuchapupu that God, wekuti Mwari, this is what you have done for me. izvi ndizvo makandiitira. I'm coming here Ndinouya pano as a witness sechapupu that you did this work in me. kuti imi makaita basa iri mandiri. Amen. Amen.
When I give my offering, pandinopa chegumi changu, I am coming to God ndirikuya kuna Mwari and saying to him, ndichiti kuna Mwari, this is what you have done for me. ndio uchapupu weza And makandiitira. I'm bringing a testimony Ndirikuya ne uchapupu back to you ndichidzoka nawo kwa of what muri you kuti imi did for me. makaita izvi kwandiri. Amen. Amen. Can you see? Amen. We don't do anything just for the purpose of doing. Atingoite chinhu nokuda kwekuti takafanirwa kuti It is tichite. a testimony. Uchapupu. This is what we are telling God, Izvi ndizvo tiri kuudza who Mwari is seated there on the throne, akagara apo pachigaro, surrounded by all those angels. akakomberedzwa navatumwa ava vose. We are coming to him Tiri kuuya kwaari and say, we are giving you this offering tichimuti tiri kukupai chipo ichi as a witness, seuchapupu, as a testimony sekupupura of what you kweizvo imi have done to me. makaita kwandiri. Amen. Amen. You know, it's like the mother in the home, Zvakafanana namai mumba, and she gives the daughter opa mwanasikana some meal, hupfu prepare food for us. kuti tigadzirire zvokudya. The daughter cannot make anything more than what she has been given. Mwanasikana haakwanise kugadzira zvinodarika zvaapiwa. The daughter has been taught, Mwanasikana wakadzidziswa how do you prepare food? kuti unogadzira zvokudya zvakadini. After she prepares the food, Mushure mokunge wapedza kugadzira she zvokudya, brings it back to the mother. anodzoka nazvo kuna amai. This is what you told me to cook. Izvi ndizvo mandiudza kuti ndibike. This is a testimony Uhu ndiwo uchapupu of what you have given me. wezvamandipa. This is a testimony Uhu ndiwo of uchapupu how you taught me to do the thing. wezvamakandidzidzisa kuti ndinoita nazvo This is zvinhu. a testimony Ndiwo uchapupu of your teaching, wekudzidzisa kwenyu, your instruction. wekurayira kwenyu. So here I give it to you. Zvino ndokupai imi izvi. Amen. Amen. And then when the mother looks at it, Zvino kana mai vozvitarira, she cannot condemn her havakwanisi kumupa of mhaka not preparing it in the right way. yekutadza kuzviita nenzira If she kwayo, has not taught her, kana ivo vakanga vasina kumudzidzisa. can you see that? Amen. God will never judge you Mwari havangazokupi on mhaka things that you don't know. pane zvinhu zvausingazivi. But God, by His grace, Asi Mwari nokuda kwenyasha He dzake has given the church akapa kereke the gifts zvipo to bring to the church kuti zviwise so that they kukereke, may grow into the full stature, kuti vakure kusvika pachiyero chomunhu that they akakwana, cannot be just shaken by any wind of doctrine. kuti varege kungopupurwa nechero mhepo yedzidziso. Amen. That's what God has done to us. Ndizvo Mwari wakaita kwatiri. He has given us the wisdom. Wakatipa He uchenjeri, has given us the anointing wakatipa kuzodza to do everything that is needful kwekuita zvose to zvingadikanwa build this tabernacle. kuti tivake So tabhanekeri iyi. after the tabernacle is built, Mushure mekunge tabhanekeri it has got yavakwa, to be presented back to God. ichazopiwa musurezve kuna Mwari This is your product. kuti uku ndiko This is the kubata pattern. kwedu, ndiko mufananidzo This wenyu, is the anointing that you gave us. ndiko kuzodza This kwamakatipa, is the spirit that you gave us. ndiwo mweya wamakatipa, This is the understanding you gave us. ndiko kunzwisisa This makatipa, is the teaching that you have given us. ndiko kudzidzisa makatipa. That's now what we are doing. Ndizvo zvatiri kuita, That's the way we are dressing. ndiko kupfeka This kwatinopfeka is the way we nako, are behaving. ndiko kuita kwatinoita It is nako. after the pattern Zviri that mufananidzo you showed your prophet iwoyo makaratidza muprofita on wenyu the mountain. pagomo. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha. We are not just here. Hatisi pano, We are after the pattern asi tiripo nokuda that kwumufananidzo. Malachi Mufananidzo prophesied
wakaprofitwa that God nezvavo will give us naMalakai Elijah, kuti Ishe Jesu uchatipa who Eria. will bring us back to the hearts of our fathers. Eria uchatidzosa kumwoyo yamadzibaba. How they walked and how they believed. Kuti vakafamba sei nekuti vakatenda The sei. way we dress Mapfekero edu is a testimony of the uchapupu message of Elijah. hwemharidzo yaElijah. The way we behave Nzira is yatinozvibata a nayo testimony uchapupu of Elijah hwaElijah and his teaching. nekudzidzisa kwake. We have got to come back to him Tinofanira kudzoka kwaari who gave us the pattern. wakatipa mufananidzo. And then Zvino he has to look at it anofanira kutarira kwazviri and accept it ozvibvuma if it has been done kana zvakaitwa according to his pattern. maringe nomufananidzo So wake. let's see now the builders Ngationei zvino vavaki bringing the tabernacle to God vachiunza tabhanekeri kuna Mwari in chapter 39. pachapter 39. Exodus chapter 39. Exodo 39. We will read verse 42 and verse 43. Verse 42. According to all that the Lord had commanded Moses, so the children of Israel did all the work. Then Moses looked over all the work, and indeed they had done it. And the Lord had, as the Lord had commanded, just so they had done it, and Moses blessed them. Zvose sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha, saizvozvo vana vaIsraeri vakaita mabasa ose. Mozisi akatarira mabasa ose, akaona kuti vakanga vaita sezvaakanga zvarayirwa naJehovha, ndizvo zvavakaita. Mozisi akaropafadza. Amen. They looked over. Vakatarira. It was not just a thing done and left. Chisi chinhu chakangoita chikasiwa. But after they had done the work, asi mushure mekunge vaita basa, how did they do it? Vakariita sei? According to the scripture here, maringe nemagwaro it pano, says they did it as Moses had commanded them. Anoti vakazviita maringe nezvakanga zvarehwa naMozisi. And the children of Israel did all the work. Vana vaIsraeri vakaita mabasa ose. And then when Moses looked at it, zvino Mozisi paakatarira pazviri, what did he see? Akaonei? He did not just see the tabernacle. Haana kungoona tabhanekeri bedzi. He saw on earth asi wakaona panyika what he had seen on the mountain. zvaakanga aona ari mugomo. He saw the heavenly Akaona zviri kudenga there on the earth. zviri panyika. And what could he do? Aikwanisa He kuitei? just had to bless them. Aikwanisa koga kungoropafadza. Amen. The work was done Basa rakanga to raitwa the satisfaction kusvika muzere of wazvo, he who had been sent. muzere weiyeye wakanga watumwa. Oh, what a church. Ikereke yakadini. Brother Branham in the message, Christ the mystery of God revealed. Ama Branham mumeseji inoti Kristu chakavanzika chinozarurwa. He says if the people are happy, Anoti kana vanhu vachifara, what makes the people happy? chii chinoita kuti vanhu vafare? As they abide in the word. Apo vanogara mushoko. And the pastor is happy. Zvino mufudzi unofara. What makes the pastor happy? Chii chinoita kuti mufudzi ufare? When he sees the sermon being lived. Paanoona mharidzo So ichiraramirwa. he says if the people are happy, Anoti zvino kana vanhu and the vachifara, pastor is happy, mufudzi achifara, then God is happy. zvino Mwari unofarawo. Oh, what a church. Ikereke yakadini. Amen. Amen. When everybody feels Munhu wese paanozadzwa with his and her heart testifying in themselves, mwoyo wake wemumwe nemumwe uchipupura maari we have done it kuti tazviita according to his word. maringe neshoko rake. What a satisfaction. Zvinounza kugutsikana kwakadini. What a happiness. Zvinounza mufaro When we wakadini look at our work patinotarira pabasa and redu, we see the accomplishment toona of kuzadziswa the purpose of God.
kwechinangwa cha Mwari there in our midst. ipapo pakati pedu. So after Moses had blessed them, mushure mekunge Mozisi awaropafadza, Moses was happy, Mozisi wakafara, and the people were happy. vanhu vakafara. Then they had to present it to God. Zvino vaifanira kuzviisa kuna Mwari. In chapter 40, Chapter 40, in verses 33 to 35. And he raised up the court all around the tabernacle and the altar, and he hung up up the screen of the court gate. So Moses finished the work. Then the cloud covered the tabernacle of meeting, and the glory of the Lord filled the tabernacle. And Moses was not able to enter the tabernacle of meeting because the cloud rested above it, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Akagadziravo ruvazhe rwaipoteredza tabhanekeri nearitari, akarembedza chidzitiro chesuo roruvazhe. Naizvozvo Mozisi akapedza basa rose. Ipapo gore rakafukidza tende rokusongana. Kubwinya kwaJehovha kukazadza tabhanekeri. Mozisi akasagona kupinda mutende rokusongana, nokuti gore rakaramba rigere pamusoro paro, uye kubwinya kwaJehovha kwakanga kwazadza tabhanekeri. Amen. Amen. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha. After they had done the work, mushure mekunge vaita basa, because they were anointed with the Spirit of God, nokuti vakanga vakazadzwa nemweya mutsvene waMwari, they could see that their work was perfect. vaikwanisa kuona kuti basa ravo rakanga rakakwana. Nothing was done hakuna chakaitwa without the a commitment from the heart. pasina kushuvira kunobva pamoyo. They had done the work, Vakanga vaita basa, and Moses blessed them. Mozisi And wakavaropafadza. then Moses presented the tabernacle to God, Mozisi wakaisa tabhanekeri kuna Mwari. and the cloud of God came down. Shongwe ikadzika, shongwe yegore. Fire came down. Moto ukadzika. Glory of God came down. Kubwinya kwa Mwari kukadzika. Moses could not even go inside Mozisi wakakoniwa kupinda mukati, because the glory of the Lord had filled the tabernacle. nokuti kubwinya kwa Mwari kwakanga kwazadza tabhanekeri. The desire of God Kushuvira kwa Mwari had been accomplished kwakangwa kwazadziswa in the building of the tabernacle. mukuvakwa kwetabhanekeri. A true witness chapupu chazokwadi that God had instructed it. kuti Mwari wakanga awarayira. A true witness Chapupu chazokwadi that the people had heard the word of kuti God. vanhu vakanga vanzwa shoko raMwari. And here was a presentation Zvino pano wakanga uri mucherechedzo of the glory of God wekubwinya kwa Mwari, given back to God. uchidzorerwazve kuna Mwari. And God himself Zvino Mwari amene bringing back his glory to the people. achidzorera upo hwake This was kuvanhu. now a true tabernacle of meeting. Zvino iyi yakanga yava tabhanekeri yokusongana yazokwadi. God really came down Mwari akadzika and met the people. akasangana navanhu, And they felt it, vakazvinzwa, they saw it, vakazviona, they experienced it. vakagunzana It nazvo. was not a hearsay. Chakanga chisiri chinhu chekunzwa. They had the personal experience Vakanga vane kugunzvaniswa kudunga munhu of the realities of God. uzere hwaMwari. May God so bless us Mwari that we atiropafadze may be that true tabernacle. kuti tive tabhanekeri iyi yazvokwadi. Amen. The realities of God Uzere hwezvokwadi yaMwari giving us all the testimony chitipa uchapupu hwose of all the glory of God. ukuru hwose hwaMwari. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. When we will see the sick being healed. Tichaona vanorwara vachipodzwa. Amen. Amen. People coming to repentance. Vanhu vachiuya kukutendeuka. People coming to baptism. Vanhu vachiuya kukubhabhatidzwa. People coming to give their lives to God. Vanhu vachiuya kuzopa mweya yavo kuna Mwari. Until that last one
kusvikira uyo will wekupedzisira come in achipinda after the pattern maringe nemufananidzo which was shown in heaven. wakaratidzwa kudenga. Blessed be the name of the Lord. Zita raJehovha ngarikudzwe. May we humble ourselves. Ngatizvininipisei. May we check our lives. Ngaticherechedzei Are upenyu we hwedu abiding kuti tiri kugara here by the precepts of the word of God, pakuda kwaMwari, or we are just doing things on our own? kana kuti tiri kungoita zvinhu pachezvedu? Let's humble ourselves Ngatizvininipisei and give ourselves totally to God, tozvipa mukuperera kuna Mwari, that God may be glorified in our midst. kuti Mwari ukudzwe pakati pedu. Shall we stand? Tisimukei netsoka dzedu. Amen. Amen.